madokachere mabi yangu tauya nonhau dzomanhoko dzozuva rogumi nopfumba mwedzi uno wakakunguru. Nozuro watendai biti wagoreketa mureketi wagoreketa uyo waigoburitsa pachena kutanika zvese zviri kuitiwa zvouori. Wagoreketa iwo kuti nyika yedu pagore nepagore iri kutaikirwa nomari inoita mabhiriyoni mapfumbamwe omari yekuamerica chaiyo, zvichisanganisira uori hunoitiwa kugoridhe hunoja bhiriyoni ribodzi inochidimbu, koitawo uori hunoita kufoja yekuputa yomudzanga hunojawo mabhiriyoni 3 chaiwo emari, nohumwe uori hwakawanditsa idi zvinotorwadza mabi yangu. Ipapa wazhinji wagoti iwo wabiti wareketa izvi nokuti wari kuda kuti hurumende ireke kugopuwa mari no-IMF, asi wabiti wati iwo wari kundoburitsa pachena zviri kuitika kuti wanhu wagozvionere nekuzvisiyira wegani. Tiri kufara kuti MDC Alliance yatandisa kureketa zvakasimba maererano nokuti wanhu waende kobayiwa kamushonga kodzihwa mupengo. Zvatofadza wazhinji wagoti izvi zviri kushota makore eseya, asi zvaramba zvichindoita kuti zviite zvinhu zviri nani. Tinovimba kuti wanhu vachaenda kobayiwa kamushonga ka zvichiri zvakanaka. Paisakunda yapa hurumende mamiriyoni okumari okuamerica anoita 140 ozvinhu zvokuti wagoseenzese panyaya dzihwa mupengo iyi. Ipapa wazhinji wagoti kuita hawo kudari asi mari idzi ndedzedu. Ipapa wabva wandopa motika dzinosvika 5 kumapurisa ozeta rapi, watiwo wachadira marita ofero anoita zviuru 300 okuti hurumende igoseenzese ibatsirikane mukutambura kwairi kuitaku. Ipapa wati wachabhadharira wamwe wapwere mari yechikoro inoita 150 mamiriyoni omari yomunyika. Zvimwe kwai zvichatorwawo nomamwe makambani achibatsira kuti hurumende irerukirwe nobasa rii. Izvi tinozvitenda kuti zvaitika. Maitokozani Khupe wagoshora mupfigwa wakaisiwa nehurumende wachiti wari kufundzisa wanhu idi zvakatooma, nokuti wanga wari kuti wari kufundzisa wanhu zvadzihwa mupengo, asi muchivhidhiyo chabudacho watoburika wakaita kuunganirwa newanhu zvokutoti panga paribe kana chibodzi changa chakaningisika ipapo. Idi zvakatooma mabi yangu. Iro dzihwa mupengo raramba riri kundotekeshera, mhepo yaramba iri kuvhuvhuta mabi yangu zvokutoti kwai nomapurisa chaiwo atomanikidziwa kuti aende koongororwa kamushonga kuti wanodzihwa mupengo chere kana kuti waribe, woratidza mashefu awo. Zvakatooma mabi yangu. Ipapapa ibatai murefu batai mupfupi wanhu wese, kana kuzvipatara chaiko wana chiremba wari kubatiwa nacho zvokutoti paribe chakamirika zvezvino. Tirambe takachengetedzeka nokuramba tichindoita zvinhu zvokuti tichengeteke mabi yangu. Kwai bazi rinotekedza sarudzo roZEC riribe kuendesa mabhuku aro kuti aende koongororwa nomuongorori mukuru ogore ra2018 nogore ra2019. Ipapa pariba kuziva kuti zvii zvirimo mumabhuku mo zvagoita kuti wareke kugoendesa. Hino mabi yangu kuti zvichaperera papi. Kune anonzi Tawanda Chihambakwe apuwa mubayiro wokuti ndiye mumwe wawanhu wakapenga muAfrica medu muno weCreative Young Entrepreneur Africa 2021. Toramba tichizvikudza izvi tichiti aenderere mberi nokuita tuzvinhu. Idi wakapfa waribe chawakaona kubodoka kwagoita Obert Gutu nyasi paita kuti wanhu wese warambe wakaita kukanuka chaiko. Ipapa agosiya wanhu wari kusaya kuti kohoko naye murume uyu achisaya kunyara nomapwapwa anogoreketa aya. Agoti iye anga aribe kupinda kubato reZANU-PF nokuti anga aribe kubhadhara mari inodiwa kuti munhu abhadhare mari kana apinda mubatomo. Idi zvakatooma mabi yangu. Zvinotorwadza nokukunda ngoma kurira chaiko. Unotosaya kuti kohoko naye munhu achigoita kudari. Heno ikoko mapurisa agonzi nomutongi nyasi wabhadhare mari inoita zviuru zvomari yomunyika 145 kuna mbuya wanonzi Lilian Chinyerere. Izvi tinoramba tichizvitenda izvi nokuti kwai mbuya wagosungiwa nokukubiwa nomapurisa mugore ra2019 wachiita zvokuratidzira. Toramba tichitenda izvi kana zvaitika. Kuno mumwe wedu anotamba tenesi anonzi Benjamin Lok atanda nyasi kuhwina mutambo waagotamba akabatana nomumwe
kuATP Challenger Tour toramba tichitenda izvi tichiti pamberi nazvo. Chikwata choZimbabwe chorugby kwai chagoja chikwata choBurkina Faso zvibodzwa 100 noribodzi kuzvibodzwa 3 toramba tichiwatenda. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kwai Mozambique wakajara miti inoita iyo zviuru 700 chaiyo kubva mugore rapera iri mwedzi wagunyana kusvikira gore rino mwedzi wapfuurayo toramba tichizvitenda izvi. KuZambia kwai wagotaikiwa nomari inoita makwacha mabhirioni 2 anozviuru zvomamirioni 2. Ipapa kwai mari idzi dziri kutaikiwa nonyaya yechimanjambudu nouori uri kundoitika kwakasiyana-siyana zvakatooma mabi angu. Kwai kuna vanhu vanopfuura 12 wapfa kuLiberia nonyaya yokuti wapidigukiwa nochikepe chawanga ari wachida kuedza kuenda mhiri kwemakungwa kuEurope. Zvinotorwadza izvi mabi angu kuti parive zvinhu zviri kuramba zvichinja munhau yevanhu vari kupfa wachitadza kuenda kwavari kuda kuenda kuEurope. South Sudan kwai yatoita kupfika nzvimbo dzese dziri kubayiwa vanhu kamushonga kodziwa mupengo nokuti wachiribe kamushongako kwai kachereredza zvekutorwadza ipapa zvokutoti wabva wasaya kana kuti woita zvekudini. Heno mabi angu kuti idzo nyika dzagoti dzine kakawanditsadzi dzinotadza bachere kugowapawo kuti wabatsirike. Ticharamba tichiringa tichimba kuti wachabatsirika makwerikweru chaiwo zvirambe zvichitekaira zvezvino. Munyaya yasekesa wazhinji kwai kuNigeria kuno imwe chechi yadzinga wana mufundisi wanosvika 40 nokuti watadza kusvitsa mari yawagoringirwa kuti waunze muchechi. Zvakatooma mabi angu osaya kuti richiri bhizinesi chere kana kuti kuchiri kunamata. Heno ipapo munondozvionera megani. Wanhu kuFrance kwai waenda kuratidzira wakaita utacha wachita kupenga kunge masvosve ana mukange waye. Ipapa kwai chavari kugopengera kuti kwakaisiwa pabodzipo mumwe mupfigwa nehurumende uyo wasiri kudaba wari kutoti dai waenda kuBritain nokuti kwasununguwawo nyasi. Zvakatooma mabi angu. Kwai kuOlimpiki kuJapani kuno vanotamba vanosvika 55 wabatiwa chirwere chodziwa mupengochi. Zviri kutorwadza izvi mabi angu zvokutoti wamwe wagoti dai wandomira hawo wareka kugoita zvomutambo iyi gore rino. Heno ticharamba takaringa kuti zvinoperera poi. Tiri ipapo mabi angu. Aiwa, musena wanyasi wagorongonda. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.